Hawa machi mabhati maviri. Ase mota avuri ase mota ase mota sora saka inosimdzana nefiriji yayo. Mira ndikati kusesi uyaone musesa pasi. Oh chisa Wadesi waone. Baba na wanere. Baba ni vaona ndikati uyaone beta nefiriji. Vana chiwanza vanga varipo. Majena ni. Aiwa. Kuti vanhu vafambi vachiutsanangure. Ndatotaurira madhiraivha ndikati mirawo zvepano. Kuda kumbodada. Yes, I want to do. Tangowedzere. Urombo utisi. Kuti rimwe rikaita off vari kuno vaisa nyama yavo yekubo vanoita rimwe richidaro zvichidero. Hakuchina nyama chabuda zvimagonye. Tavharana zvichinyi zviya chando chavuya chaindwautiza $5 ndiko hapo wapi vanobirona mina ndiko kupeka kuzofamba mwadhiringi handizvo kubaza kwavo hangudorera ndauya naro yekera duro ndatora kushopa saka vamwe ichitaura imese gogo. So guys, the people abangwandwa neshopu ndandopromota shopu yawo yose nhasi ndatora ose kukiria samuna chini mamuna kana chuja sara asi mamwe sara zvimadhingi zviviri hatizichadi asi tese ukafara afara manje ari kupisa munomwe here asi vanoziya anopisa tetenda kuma ikachega rimbotoita zvimukati togoonekana tozoende zvekubasa koita zisangu kutendaona maita basa mambosvika ino mangwana muchazosvika uneri mapasha ine paDunguzi Ndoda mazerezero asi ndo zvandoda zvekushaina vanhu vaDungu ungadzisa chichaanacho hecha ndavata reketa crazy bone madzinga ari mushengesa fambeini aisco ndichide ani chando chafaro vanoona venyuzve iri ndo ziguru kudarika regera vachione hiro avaronoona akuti mungarashikira asi mukati woika masvika paipe motena right papi mukati anokuziva kwazinato ichinzwa izvi mukabva panapa moti woiwoi mosvika papa mukati masvika pane matenda ipapo ten right mukuya tinonzwa monegoshita muchivhunza aiwa apa wamboiona here kuti inoshanda sei hanzi haikiti inoda 24 hours 420 zvichabvisa zviri plastic tada kuti muone kuti hasi fake taitestisa ndori zvatipedza nguva inotonhora unozoita itapisa nguva kuma5 uri kuonera zvokutora kuti tire cheo muchaendepi kuma5 saka ichi chiri choga marumu mangani kwacho
ichi chindicho chamunotoisa minoti zvii ari zvimwe zvacho ndasisa mumotamasi nasi hapana chakanaka mira tichakurevo vanhu vawandisa ingandichangeni madomasi mozviitira mhandika zvisingaputsiki zvinokurumidza kuputsika zvotsvetwa munhu mamuona kana mapedza movhara dzame mabika zekuisa magaga chakuda kuisa magaga kubva unenge kana movhura muchiona muzveta madomasi aripi gati mazveta ratodzvairiri harichatori zvatovhara naso movhara ichi chando chatabva nacho kwanyika tikuziva zvazvekuno musha chitai maybe ingopfakira chete handigoni kukutendai zvakakwa ndiyamsandi mai nditenderai omamo zvopandibodo haini ndafara zvangu ndafarisa ini handigoni kuti ndodii ndafiriji hamaona apa ndo panofanira kugara apa panotita comfortable ndiri kuno kupurazi kwedu ndakumboenda kunew bed amaona kuti malaisi ese akadzima ese bhateri rendu isi yapa friji yetabhoisa apa ichazo muridzi wemusha uchazoikira vanotanidza ndikuudzirwa zvichiri njanga vachazogadzira marinovations akawanda iri bhateri rine 2 years anga rarashata bhateri iri maoiri hamene kuti vaizama kuisa mvura here asi ri kuratidza kuti green kuna kuti kupamwe roshanda handizivi I don't know ndo iro rini ndosaka tazoreplace then uya kusystem iyi I think ndakambokuratidza this system iri this thing hamene rinozi chii stela iyoyi ndo chinonzi rainbow solar hamene tinonzi ndo control kandochi inotaridza kuti hekera yazara saka chichachinjwa chichazodanza vazhou kuti vauye vatigadzirire ndo vakaita system yose yamunoona ichida nekudenga mese umu. So this one hanzi haishandi kusvika vana vacho vazava kubvisa izvi maybe vatazobvisa mangwana because ichibepa inanzi munoisiya yakadai for 24 hours because yasheka payafamba ine gasi so rofanira kuti asettle in then mabhatiri edu tangomasiya akadai we are waiting for vazhou vazongoya. These ones are waiting for the fridge maybe need lights kana mwari vazondikomborera tv ndomunga yakangoonekwa ka1 kana ka2 kana ka3 mama vanogara chichema kuti ndoda dstv pano ndionewo zvokuonekwa nevamwe kana mwari vakomborera hamene vana vashindiro zvavanga vachitaura zvekuti hamene nozi open view ina handizivi ndevanga vachitaura this one ndakavablesa kare yakangopamwa ichatobaka tizivi yani makore so ini ndikauya kuno kupurazi ndofanira kugara panapa ndotora chimetresi ichi chamukuona ichi ndowadza jira iri ndomajira I think ndichangosika zvimajira zvikuno izvi ndosifamba nazvo but ndotondoitera hawana kuona sangota nditovideo kuzopedzana then ipo ndopanofanira kugara mu ndakatandira chawo nyaya vanhu vatondovata handi sevi mota kundomenya muna mungu so munomoda kutozoklinwa mangwana mona arikuza this bed ine about 40 years this bed 40 good years ndaifarira but yakazobuda masprings then zvimwe zvese zvichazvirongedza mangwana like I told you guys mukona mune marafu mune floor ndichazomeisa matiles ndozopendesa mese ndo bedroom yangu ini kanti kupress
each. I think most of the people who followed me a long time ago, I'm not ndautovhunza kuti ndiani wakabvarira ndiani dai wakabvarira Izinda kuti chanyepa ndiwe chakabvarwa nani pandakabva last time chasina kudai ndakaenda noshi chasina kudai ndinakabvarira katosikocha here. So this one is a temporary wardrobe yangu yani 2 years. This one chinovhagwa pesa but muno kune boys ndozvamufanira kuziva. Ndiudzai kuti papane zipi apa pasina zipi. Ndakauya ini kwese kuno pasina mbodai chatomwauka chachemberawo. You can't blame anyone. Chachembera mvura yangu iyi. I'm not saying kuti ndofarira mvura yemutsime but a specific tsime, but now ikonezvi vari kutora mvura yangu papo achinaya savanotora mvura yekumarata iyayi. Muno muchavangoita njake because mangwana ndichazonyatsa kuti ndamuka ndotsvaira mese ndoita taratara yangu inandifariri pendi. I think most of the people knows kuti ndorejekta kupendi singaiti saka ndichazotsvaga pendi ndoti washi auye apende ndisipo onditairira muno room inei ndisipo ndosongosvika hangu ndovata makanaka. This one pamwe ndozochibvisa ndoikira zvokunzi ndakazochema paine ndizvo zvakaexpire nekuti izvozvo zvindakazviaccept. Saka izvozvizvi handikaregi kurivata pakanaka. Ndoyaisonwa nayo yeke. This one ndio anondibatsira kuti bumbu ramunoona riya. I'm taking these tablets rara zvimba, so I'm taking my tablets aya mese mumagumbezi munombozara magumbezi kusvika kumusoro ukoko hamozvona. Alexio, my friend from Thailand, ndakandikira this one from Thailand. I always get presents. I thank God for that. So chayakatikwa kare mama ndowakandisira munomi muno umu. I'm not even lying to anyone. Patauya nevanhu apa zvinhu zvakokandwa everywhere. Magumbezi majuza munoona apa zvakandwa. This thing chofanira kutomboklinwa choita swesese. Like I told you guys, I feel like ndinofanira kuzisa materials muno then ndochinja those things zvamukuona apa ndichazvichinja. Curtains, ndoisa curtain rails, ndoisa nice curtains because nyangwe ndikasazviita ndiana nozviita hakuna. So now taapapa light zangu ready. Handifungi kuti ine moto iyi, hazina moto. Malights edu nekuda kwebhatiri riya riya maifanira kunge makabaka malights harichashandi bhatiri. Bed hangu ndakubvisa, handida hangu plastic ndakubvisa. I hope haukasiri kuzvibekera kuzondishatira. Let's remove. Ini ndaanozviziva ndakavenga maplastic zvosvinya zvingauite zvina. Oh my God, I am excited. Guys, I've been waiting for this for a very long. One step at a time. Imagine good. I'm building. Whilst I'm building, I'm trying to also do something nice. So the reason so the other reason why in the right, so the other reason why I'm gonna indict is I think many people are going to what I'm going to development of my mission. Mama wangu atumbuza azokuwa ndiri here kuti kuri kuita kuno kumusha woita kwako kustand. I purposely diverted my funds kuti ndimbotenga mabeds and atenga nefridge what and whatever I bought, so that inini personally I'm also a human being. I need blessings from my parents, so I need to do something nice so that zvindivhurikire ndisaramba ndichifila sekuti maybe my parents vangu vafila sekuti mwana wedu hakusi kutichengeta anovakira vamwe asisu atikangamwa. That's the only reason why did I. And also I know kuti if I do something nice for my parents my blessings are anovhurika. That's the only thing, nothing else. Zvaa zvokuti ndakambobongomora zviya zvakato expire tapa phase 2 hazvichashandi zviya zvakato expire. Handikaregi kuchengeta vabereki vangu nekuti
ende ndinokwana guys, even nyangwe neniwo zvikanzi muredzi wehova zouya hatichasvodi. Unozviona one step at a time.